Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates unowa uchibatsirikana panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Zvinobatsira kuti veruzhinji vanenge vasati vaona this update vanova vachibatsirikana nekuona nekumushera kuone kwanguita mudikani iyeye munhu iyeye. Vadikani ndine video revakuru iro video raMr Garwe apo pawabuda mastreets esocial media wataura kuti hanzi vanhu vanoshanda kuhurumende vachapiwa mastands ende vachabvisa kamari kashoma. Zvisinei video irabuda mastreets esocial media vanhu vatanga kubuda mastreets esocial media vachinzi aiwa varada kuwana kutenga vanhu, varada kuwana kubribe vanhu. Ndomutoro woitwa nevamwe vachinzi aiwa hakuna zvakadaro vakuda kutobribe vanhu. Dati muone video mapedza kuona video muchaziva zvamunofunga mucomment section. Ini saHarare ndiri pakukuzivisa zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvine proof zvisina maside effect mukati. Da kusiyai muchiona video mapedza kuona video ini saHarare ndafunga kukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Wasubscribe here, walike this video here. Much love. Thank you. Mazvita nemubvunzo wakanaka. Tingada kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti hurumende ine chirongwa chekusumudzira upenyu hwevashandi vehurumende. Vangave vashandi vanoshanda vari kudare reparamende, vangave vashandi vanoshanda vari kumasecurity services sector, vangave vashandi vanoshanda kune mamwe maoffices, vangave vashandi vanoshandira makanzuru edu. Hurumende iri kuti pamuhoro wamunotambira tichakupai atinoti monetary benefits. Non-monetary benefits anosanganisira kukwanisa kuenda kunotenga kuunza motokari usingazobhadhare duty kune vamwe vemuzvikwata zvandataura izvi. Chechipiri chacho kupuhwa stendi yaunobhadhara iwewe 20%, hurumende ichibhadhara 80%. Saka mastands atiri kupa aya tisi kupa kuvashandi vedare reparamendi chete vatinoti members of parliament. Tiri kupa zvakare mayouth, tiri kupa women madzimai, tiri kupa zvakare mawar veterans edu. Saka hachisi chirongwa chiri kunzi changotageta dare reparamendi chete. Uyezve patakagara pasi neutungamiri hwedare reparamendi, chimwe chechinhu chavakaunza kwatiri chaive chekuti mari dziri kubhadharwa neparamendi kumahotera svondo rega rega panenge pachisangana ivo vashandi vedare reparamendi mamembers of parliament rakakurisisa. Zvakaongororwa izvo kuti zviri nani zvinorerutsa kuti dai paitwa chirongwa chekuti hurumende inobatsira kupa mastands ari munzvimbo dzakagadzirwa, nzvimbo dzine migwagwa, nzvimbo dzine mvura, nzvimbo dzine mapombi anoyeredza tsvina, nzvimbo dzine magetsi, atingati pachirungu well planned settlements. Ndo zvatiri kuita kuitira kuti vakwanise kunge vachivaka dzimba dzavo ivo. Hurumende iri kutora chikamu 70% vachatenga vashandi veparamendi, mawar veterans edu, mayouth edu, madzimai nevamwe vakafanira vanorarama muhurema. Ivavo vanozongobhadhara tingati pachirungu 20% kana kuti zvikamu zviri pazana 20%. Izvi zvinovarerutsira kuti vanozenge vakungokwanisa mari yeyo vanga vachatengesa stand, imwe yacho vakushandisa kuti vachivaka imba yavo. Kudare reparamendi, paramendi yanga iri kushandisa mari yakawanda zvikuru pasvondo, pamwedzi, pagore kubhadhara kwakuchigara kunogara maparliamentarians edu mumahotera. Mari iyoyo inokwanisa kuzoshanda zvimwe zvinhu kana kubatsiridza kuisa program yekuti tichataura isusu nevemabhanga, kunyanya mabhanga ehurumende akafanana naNational Building Society, paniswa mortgage facility yekuti vanhu ivava vanokwanisa kuzoenda kuNational Building Society vonopuhwa mortgage facility yekuti vange vachikwanisa kuwana mari
yekuvakirwa zvinenge zvichisuperviswa nebuilding society iyoyo, dzimba dzavo dzovakwa, zvorerutsa hurumende, zvorerutsa vari kubhenefita. Ndo urongwa hurimo muhurumende. Takanangana nechirongwa chegore ra2030 kuti hapana dunhu